Amen. Ndazadzwa nemufaro. Amen. Munoziva kana uri mwana mudiki unokwanisa kufamba kana pausiku unonzwa kutya nekuti kune rima kuna chaunoona. Haleluya. Amen. Unotya nyaya dzinotaurwa nevanhu dzakasiyana kuti kune varoyi, unotya kuti kune mabhinya, kune matsotsi, kungaite kana pamwe nyika ine hondo ine masoja. Dzimwe nguva unenge wanzwa vachitaura zvezvipoko nezvakasiyana siyana, zvirema nezvi. Asi nyangwe uri mwana mudiki akaita sei, pakufamba muusiku ipapo baba vako vakakubata ruoko, zvese zvinopera. You forget everything. Amen. Hallelujah. Amen. Mwana mudiki haana basa nekuti uri heavyweight boxer, haana basa rekuti uri champion wrestling. Nyangwe ukaita sei anoti ndiri kutaurira kuna baba vangu. Amen. Because the faith iri mukuti baba vangu vanokunda zvose. Chinhu chakaiswa matiri muna Mwari. Amen. Tisingazive kuti zvinorevei, asi nhasi tazonzwisisa kuti zvinoreva kuti faith yatinofanira kuve tinayo muna Mwari. Amen. Pane paita mweya mutsvene waMwari ndobva wabata ukatipa song yekuimba nditungamire Jehovha. Everything zvatati chitaura zvese zvapera. Amen. Hallelujah. Amen. Ndikava negwinyiso yekuti as long as mweya mutsvene waMwari uneni, I don't care about anything else. Amen. Whether we have a beautiful church, a beautiful building, or we don't, whether we have thousands of people following or not, nyangwe ndiri ndega kana mweya mutsvene uineni chete zvakandiringana kwandiri. Amen. Hallelujah. Amen. Tine mharidzo yedu nhasi kuna Samueri wechipiri chapter 2. Vane mabhaibheri anenge angu dai papage 290. Mharidzo iyi ndanga ndichifanira kuiparidza nechirungu, asi nekuda kwezvaitika nhasi ndichaiparidza neshona. Zvichida tichazova nerimwe zuva randichaita iri teaching in English. Sekuziva kwamaakuita mharidzo dzedu takudzirekodha in audio and in video, saka nhasi tikungoita audio recording chete, asi still the reason why we are recording this, mharidzo idzi dzakuenda worldwide. They are now global. Painternet muchaona izvinezvi taane page, kune vamwe venyu vakatoona kudhara taane page paFacebook yekereke yaMwari. And I want to announce also taane YouTube channel yekereke yaMwari. So from now on taakukwanisa kuchiti mavideo edu ese nemaaudio futi mamwe ari kuconvertwa to video, kuti anenge angori maslide achinyora maybe vhesi ringe richiparidzwa robva ranyorwa ipapo, kureva kuti vanhu vaakukwanisa kuenda painternet manje in any country in the world vachinzwa vhangeri remukereke yaMwari. Amen. Hallelujah. Amen. So this is why you can see mharidzo zhinji dzaakuita mu-English language. Nekuti kuna vanhu vari kuPoland vanofanira kunzwa vhangeri remukereke yaMwari. Amen. Kuna vanhu vari kuFinland vanofanira kunzwa vhangeri remukereke yaMwari. Amen. Kuna vanhu vari kuRussia vanofanira kunzwa vhangeri. Amen. Kune vanhu vari kuCanada vanofanira kunzwa vhangeri. Amen. Kune vanhu vari kuMississippi, kune vanhu vari kuCongo, kune vanhu vari kuCameroon. Vese vanoda kuwana rukoniso rwamakawanawo nekuda kwemharidzo idzo. Amen. Tingaverengerwe Samueri wechipiri pachapter 2 kubva paverse 1. Samueri wechipiri chapter 2 verse 1. Panotora shoko kuti Dhavhidhi unoitwa mambo waJudha na Ishboshet mambo waIsrael. David unoitwa mambo waJudha na Ishboshet mambo waIsrael. Hallelujah. Ishe vanoshamisa. Ndakambotsanangura nyaya iyi yekusiyana kweIsraeri naJudha. Ndikatsanangura kuti sei Mwari vaimboita kuti vana vaJudha vaende kwavo vega, vachizoita vana vaIsraeri vese kuti vozobatana futi, vozombosiyana futi. Iyo nyaya iyi tichaitaura futi. Hallelujah. Amen. Nekuti mukereke yaMwari spiritually kune vana vekwaJudha, kune vana vaIsraeri. Tichazoti kana tati kure kune zvimwe zvinhu zviri kuitika, muchazozviona kuitika kwazvo pamberi ndakuzvitsanangura. Patiching iyoyo ndichatsanangura futi
kuti chirevo chachiri pakuti Judha neIsrael uye Dhavhidhi nekuuya kwake. Haleluya. Mwari vanoshamisa. Ndakatanga ndapiwa maridzo iyi ndobva ndazopiwa maridzo yatakaita last week yaNabhari naAbigail kune vachiri kurangarira. Ndikaonawo zviri nani kuti titange neiyoyo because ndiyo yanga iri before iyi, nekuti iyi nyaya inotaura vana vaDhavhidhi, but iya yelast time inotaura kuwanikwa kwaamai vacho. Haleluya. Ani hedu kumberi. Verse 1. Zvino shure kwaizvozvo Dhavhidhi wakabvunza Jehovha akati, ndokwira kune rimwe guta raJudha here? Jehovha akati, kwira. Dhavhidhi akati, ndokwira kune ripi? Iye akati, Hebhuroni. Haleluya. Kana zvichibvira, this verse alone is enough. Imaridzo yakakwana iyoyo. Kune vanonyatsonzwisisa zvemumweya zveshoko raMwari, this verse is enough. Shure kwaizvozvo zvese zvatakadzidza siyasi. Haleluya. Iye Dhavhidhi wakabvunza kuna Jehovha, hey, hazviite kuti uite man of God asingabvunze kuna Jehovha. Hazviite kuti uve mwana waMwari asingabvunze kuna Jehovha. Ndinoseka kazhinji kana ndichifamba nababa Chehori. Baba Chehori vanobvunza everything. Haleluya. Baba Chehori everything vanotanga kuti kana hembe chaiyo yekupfeka ndokuga vanoti ko Mwari vati chii. Dzimwe nguva kana muchida kuita something, even kutenga chikafu chaicho, pane pamwe pavanombonditi mabvunza kuna Mwari, koma zvinamatirei, koma zvinamatirei. Ndozvavanogara vachinditi. This week ndafamba nawo sterei. Ndofunga munoziva nyaya yatatichigadzirisa. Mabvunza Mwari, manamata here kuna Mwari. Hey, kana tichiti tinotungamirwa nemweya waMwari, kana tichiti tinotungamirwa naMwari, we need to consult God. Munoziva kuti kune vamwe kuti havaende kubasa vasina kuenda kun'anga. Munoziva kuti kune vamwe vanoti havaende kubasa kana kuenda kuchikoro chaiko kubvunza kuti mwana anoenda kuchikoro chipi, vanotanga vanobvunzira kuna ana sekuru kumashavi. Mokudwa nevanhu vakadaro. Chakaita David kuti ave nesimba, kuti David akati dai chizvinzwa pati achinamata Mwari achitsanangura, zvikanzi uri kuona zviri kuitika kwauri, zvimwe zvacho ndezvekubatsira iwewe. Haleluya. Ndofanira kubuda pachena, ndofanira kutaurira vanhu chokwadi, because chichaitika ndechekuti vanhu vachatanidzira kuti Mangozho akapenga. Ndakamboita mharidzo ndichitsanangura kuti Mangozho haana kupenga. Ameno kana muchiri kurangarira. Tinayo video iyoyo, imwe ndikatoiposta paFacebook kuti handina kupenga. Vanhu vanoenda ezvinezvi tine vanhu vakuudza hama dzavo kuti uyai kuna Apostle Mangozho munonamatirwa, uyai kuna Apostle Mangozho munowana mabasa, uyai kuna Apostle Mangozho munopora, munorapwa urwere, uyai kuna Apostle Mangozho. Vanhu havasi kuudzwa chokwadi. Apostle Mangozho does not have power. The power is in God. Apostle Mangozho vanokuratidza kuna Mwari. Ivo Mwari ndiwo ane simba rekurapa zvirwere. Ivo Mwari ndiwo ane simba rekupa mabasa. Ivo Mwari ndiwo ane simba rekupa solution. Mumwe akauya kuchecha kunzi akaudzwa kunzi Apostle Mangozho vakanamatira vachakombera vakaita rori. Saka imi kana muchidowo motikari ende kuna Apostle Mangozho. No, Apostle Mangozho havana kupa vachakombera rori. Apostle Mangozho vakanamata kuna Mwari. Ane simba rekupa vachakombera motikari ndiMwari. Ende Apostle Mangozho akatanga kuzvikudza akazviita ane simba rinotorwa naMwari. Chitori chichemo changu kuna Mwari kuti Mwari ndiregerere ndisambosvika pakuzvikudza kana pakugamuchira rumbidzo dzevanhu. Handifaniri kugamuchira rumbidzo dzevanhu. Kune vamwe vakazvito vakati hatidi kukudzwa, hatidi kukudzwa, asi zviri kunyevenutsa mwoyo yavo. Musandikudza, hatidi kukudzwa, asi zviri kuramba zvichiendera. Kana uriwe mutungamiri mukereke, kana uchiti handidi kukudzwa, you should stand up and correct people. Amen. It is a sin for a man of God to allow people kuti vasumuke mukereke vachipa rumbidzo nembiri kuna man of God. You are supposed to stand up immediately and say no.
handina simba ini. Kwandakaberekwa munokuziva, vakandibereka munovaziva. Ndakakura ndina simba iroro, ndakazvarwa ndinaro here simba iroro. Ndakazotendeukirei kuna Mwari kana ndandinaro simba racho. Tofanira kutaura chokwadi, hama dzangu. Ini handina chandinacho. Ndo zvakapa simba kuna David. David akava munhu wekuziva kuti ndinogona kunyadziswa anytime, ndinogona kusvorwa anytime, ndinogona kukurirwa anytime, ndinogona kutorerwa zvese zvandinazvo anytime. Saka simba riri kuna Mwari. Taizwa last week padaifamba nababa Chihori vakati David aita semukadzi. And it's true. He was too overly emotional and extremely sensitive. Ndakanzwawo vanhu vachitaura, vazhinji vanotaura kuti ndozvandakaita, kuti ndinonyanya kuita sensitive and emotional. Kuita wiki ikoko ndokwakamubatsira kuti ave nesimba David. Nekuti David akakurumidza kuziva kuti ina handina chandinacho. David akakurumidza kuziva kuti ina handina chandinogona ndiri ndega. David akakurumidza kuziva kuti vakomana ndinongogara ndichitandaniswa, ndinogara ndichivengwa, ndinogara ndichisvorwa, ndinogara ndichitukwa, ndinogara ndichinyadziswa. Saka inini kunyadziswa kwangu kunopera chete kana ndahwanda muna Jehovha. Ndozviri kutaura vhesi. Saka David akatanga kuti kurwa chaiko, kuti ndihwine pakurwa, ndakatanga kuhwina ndakutemba naJehovha. Vamwe tingadai tiri homeless, vamwe motikari tingadai tisina. Zvakatozongouya chete takunamata Mwari mweya nemuzvokwadi. Takambozvitawo tisiri serious pakunamata, but we could not keep it. Zvaingotorwa. Hallelujah. Amen. Saka kana wadaro madhonekwa akutoziva kuti ndimi simba rangu. Mponesi ndovimba nemi. Mponesi ndosimba nemi. Kumira chaiko handitogone kumira. Aripo vamwe vane matestimony varikutaura kuti inini ndaisagona kubuda pamubhedha chaipo. Jehovha akatondibatsira kuti ndisimuke kubva pamubhedha. Amen. Hallelujah. Amen. Saka ari kutaura David, takafunza Jehovha kuti tokwira here kune rimwe guta raJudha. Hameno zvavo vane simba rekuti vanoita zvavanoda. Hallelujah. Amen. Vamwe kuenda kuZimbabwe chaiko tototanga tanamata kuti ndoenda here Jehovha. Hallelujah. Amen. Ndozvazviri naDavid. Amen. Dai She vatiropafadza tave kereke nemweya uyu wangu ina David. Kuti tinototanga tabvunza, zvino Mwari mati todiko, toita service here nhasi? Zvino Mwari mati toita seiko, toenda here kwakati? Zvino Mwari mati toita seiko, tonamatira here munhu uyu? Zvino Mwari toita seiko, toimba rwiyo rwupi? Hallelujah. Amen. Handisi kuti regerai kuita zvamunoda, itai henyu. Mwari akakupai sununguko kuti muite zvamunoda, handiti? Asi isusu hedu tisina chatinogona, tisina chatinoziva, tichatsvaka Jehovha. Amen. Tobvunza kuti Mwari, toimba here, tonamata here, toparidza here. Imwe service Mwari obva kuti hanhasi hakuna mharidzo, nhasi muchanamata chete. Tongoita izvozvo. Takamboita nguva season yema all night, tikaita ma all night, tikaita ma all night. Tinototanga tanamata Mwari kuti nai Mwari munoti todii. Hallelujah. Amen. Hanzi Jehovha wakapindura, akati go ahead. David akati, mati go ahead, but toda unyazonzwisisa because ndikutya kurasika kainini. Akadai akangoti Mwari vati ndovati kupi chaiko. Tobva Mwari vatoenda kuHebron. Hallelujah. Amen. Tumwe Ishe vakatinzwira ngoni tichadzidza lesson neHebron kune gomo ririko. Hallelujah. Ande verse 2. Verse 2. Naizvozvo David akakwirako navakadzi vake vaviriwo, wana Niami muJezeri naAbigeri mukadzi waNabhari muKameri. Yes. David akakwirawo navanhu vake vaiva naye, mumwe nomumwe
neimba yake Yeah. wakandogara pamaguta eHebron. Varume vaJudha wakauya wakazodza Dhavhidhipo kuti ave mambo weimba yaJudha. Wakaudza Dhavhidhi vachiti, varume weJabheshi Gireadhi ndivo vakaviga Sauro. Dhavhidhi akatuma nhume kuvarume vaJabheshi Gireadhi akati kwavari, muropafadzwe naJehovha. Zvamakaitira ishe wenyu Sauro chinhu ichi chakanaka, mukamuviga. Zvino Jehovha ngaakuitireiwo zvakanaka nezvokwadi, neniwo ndichakuitirai zvakanaka zvamakaita izvozvi. Naizvozvo zvino maoko enyu ngaave nesimba muye neumhare, nekuti Sauro ishe wenyu wakafa. Zvino weimba yaJudha yakandizodza kuti ndiwe mambo wavo. Zvino Abhineri mwanakomana waNeri, mukuru wehondo yaSauro, wakanga atora Ishbosheti mwanakomana waSauro akamuisa Mahanaimi, akamuita mambo weGireadhi neweAshuri neweJezeri neweEfraimu neweBhenjamini newaIsraeri wose. Haleluya. Amen. Saka zvakaitika, David anoenda zvake sezvataurwa naJehovha. Oenda kuHebron, oenda nemadzimai ake maviri, Abhigero nemuJezreeri. Haleluya. Amen. Ndofunga takaitsanangura last week nyaya iyi. Andifunga kuti pane hatiri kuda kubvunza nenyaya yevakadzi vaviri. Haleluya. Amen. Asi for the benefit of mumwe munhu ari kuteerera mharidzo iyi, maybe from some years from now, achateerera mharidzo iyi agovhunza kuti ko, takatsanangura nyaya yevanhu vane ropa raJesu, vanhu vakararama muOld Testament nevakararama muNew Testament. Isi tiri muNew Testament. New Testament hakutenderwi kuti vakadzi vaJesu. Izvo zvaitika kuOld Testament nekuti Jesu angasati aroverwa. Vanhu vangasati vane ropa raJesu, vakufamba muchokwadi cheshoko raMwari. Nekuti iye Kristu akataura kuti ini ndakavasika, ende hazvina kungobvira zvadaro kubva kumavambo. Mozisi ndiye akasunungura paakaita Old Testament, akakutenderai. Dai anga ari mazuva ano, Jesu aitaura kuti Mozisi ndiye akakuti you file for divorce. Handiti akati rugwaro. Rugwaro rwakafanana kane madivorce papers. Kana tiri kutaura mulanguage yemakore ano, ndo madivorce papers. Nekuti Mozisi akati iye unonyora tsamba semurume, I therefore file for divorce. Tsamba onyora yoendeswa, nekuti kudhara vanhu vanga vachiine tsika. Vanhu vaisazvitora sevanhu as their own entities. Vanhu vainzi munhu uyu, muri kunzwa kuti zvainzi imba yaBhenjamini, so vanhu vairemekedza mafamily structures. So munhukadzi aitonzi ari pasi pemurume wake kana pasi pababa vake. Saka murume aiti kana amuramba anonyora tsamba yainopiwa kuna baba vake, sezvinoita isusu maShona kwatinobva. Vanoti vanoendeswa kumhuri, onzi vopiwa gupuro, oenda kuvabereki, zonzi ndadzosa mwana wenyu. Ndakamboya nditi ndikutsvaga sadza, asi ezvinezvi rati guta ratizvimbira sadza. Saka Mozisi akati unonyora tsamba, kana wanyora rugwaro wonopa kuna baba vake. Baba vakutoziva kuti mwana wangu akaita sei, akaramba. Kana kukazouya umwe mukomana achiti tiri kutsvaga sadza, anotaura kuti varipo vasikana, kune vamwe vakatodzoswa kana vachida izvozvi. Ndo pakatanga divorce and remarriage kuna Mozisi. Kana nanhasi tiri kudziona divorce and remarriage nemumachechi, nevatungamiri vemachechi vakuitawo ma4th marriage, ma3rd marriage, vamwe ma2nd marriage. Asi Jesu Kristu paakabvunzwa akati hazvina kumbobvira zvakadaro. Kuda kweukukutu hwemwoyo yenyu kwakakonzera kuti Mozisi akutyei, nekuti Mozisi aikutarisai kumeso otya fesi. Ndakamboparidza ndikati God is not a respecter of human beings. God is not a respecter of personalities. God just says his word. Hazvinei kuti urani. Zvinezvi madoctrine anosetwa nevana men of God vanenge vachitarisa kuti ndiri kuda kuzotengerwa foni, ndiri kuda kuzotengerwa motikari, ndiri
ndoda kuzotengerwa imba, ndoda kuzotengerwa grocery. Munhu ari kutenga grocery obva ataura kuti inini manje ndine munhu wandaona muchechi wandakuda kuroora. Yofunga kuti vakomana grocery rinouya every month, ndingatadze kuriwanda here. Rega nditaura kuti doctrine yachinja. Baba ava vakutenderwa kuroora mudzimai muchechi. Pane kuti umudzo kuti shamwari, denga rakavharwa kwauri nezvauda kuita izvi. Kana wakuda kuroora, dzokera kumudzimai wako. Amai, denga rakavharwa kwamuri. Kana maakudazve kuroorwa, dzokerai kumurume wenyu. Ndozvinoita men of God akatumwa naMwari. Ukaona men of God vakuregera kudaro, vatotsveyamo. Kumatenga kwakutotsvagwa replacement. Kana iri bhora, ndopane pakutodzi substitute. Mental yakutoenda. Munozopedzisira makuvenga vamwe vanhu kuti vanoda unitorera chigaro, but kumatenga chigaro chatoenda kare. Because muri kupadzisa zvinhu zvisina kupadziswa kumatenga. You are no longer in the kingdom of God. Hallelujah. Saka nyaya yemadzimai maviri ngatiinzwisisei kuti yakamira sei. Kana takuzotaura hedu Revelation, tine mari dzatakamboita yemadzimai maviri, but nhasi tiri kuenderera mberi. Handei kunext verse. Verse 10. Yes. Ishboshet mwanakomana waSauro wakanga ava namakore ana 40 nguva yokutanga kwake 40 years. bata ushe hwaIsraeri. Yes. Akabata ushe makore 2, asi weimba yaJudha wakatevera Dhavhidhi. Hallelujah. Saka ane 40 years manje. Pane chimwe chinhu chandakaona futi panyaya ye40 years, but tazoenda kwairi rimwe zuva. Ishe vane chimwe chinhu chavanoita pa40 years. Kana ininiwo nyaya dzangu dzine dzakangotangonda kuma40 ikoko. Ndo pakatanga kutaura Mwari kuti ndoda kuti kudai so. Hallelujah. Tombonzwa varungu vachitaura life begins at 40. Handisi kuti vamwe vachazofamba vachiti Mwari anodana vanhu ne40 years. No, it's not true. Unogona kudanwa uine 20. Unogona kudanwa uine 67. Kuna vamwe vakatodanwa vakwegura. Tikatarisa Abrahamu takadanwa nemakore makare unogona kurohwa nehana. Hallelujah. Ndangotaurawo testimony yangu nezvimwe zvandiri kuona pa 40 years. Going back to the story. So zvakaitika nezvekuti Sauro akafa. Hallelujah. But chisingazivi vanhu ndechekuti Sauro, by the time yakafa Sauro, Mwari anga atone plan atosarudza David kudai. By the time yakafa Sauro, Mwari anga atozodza David kudai. By the time yakafa Sauro, Mwari anga atotuma Samuel kudai kuti enda unozodza mwana waJese. Plan yekumatenga yanga yatopo kudai. Asi vari munyama vasingazivi zvemumweya vaitarisa kuna Sauro. Vanoona mumweya vana Samuel vanga vakutoti mambo ngaararame. Asi vachitya havo kuzvitaura pachena. Hallelujah. Munhu waMwari Samuel anga kupinda service mumba maJese. Hallelujah. Sauro ari mambo, asi Samuel aifamba kuenda kumba kwaJese, akaviga gona mombe mumantle mubhachi rake. Unzwi kuenda kuti haani kuenda hangu kunoita sacrifice Samuel, kudzidziswa kunyeba naMwari. Hey, nyaya inotidzorera pandakambotaura kuti what is sin. Ndakabvunzwa musi wechingani ndandina baba chehore pakatendoka, pane mumwe musikana akatendoka. Akataura akati ndoda kuzouya kuservice. Takasangana nemumwe musikana aida kuenda kuinterview. Ndofunga ndane 2 days ndichitaura nezvemusikana uyu. Ndakarohwa nehana. Handisati ndamboona mwana akadaro. This girl anoda Mwari zvisingaiti. Munoziva anga ari kumhanyira kuinterview, anonoka kuinterview munhu. But akanzwa shoko raMwari. Akatanga kupurirwa nababa chehore. Baba chehore achimupupurira. Ndobva vazomuti abatidaniparidze shoko manje. Inchandinoita ndinongopupura kuti uite sei uzouya kuchechi kwedu. Kana wauya kuchechi kwedu varipo vanoparidza. Ivo ndo vachakuparidzira. Ini zvimwe zvauri kutaura zvandite sei handizvigone handizvizivi. But ukauya kuchechi kwedu uchazvinzwa nekuti vanoparidza varipo. Saka ipapo indandiripo zvangu ndakanyarara ndisingade kuita sei kuita sendinoziva.
vachitaurirana. Musikana uyu ndobva ati kana imi muri kuti ndiye kuchechi kwenyu, imi huyaiwo kwedu, because iye ane kwawo kwaanoendawo achitotaura Bible study dzavanga vari kuita kuchechi. Saka ndakazoti manje nyaya ndazoona kuti iyi nyaya yasvika kuri serious. Mweya waMwari ndobva wataura kuti ndiri kumuda musikana uyu. Haleluya. Mwari ndobva wati zvikanzi musikana uyu mupupurire shoko, uye uchamutakura musikana uyu kumuendesa kuinterview yake, because musikana uyu anga anzi interview yake iri kuBoxburg. Saka aifanira kukwira 2 makombi kubva ipapo. Tatiri papark station kushopu yaBaba Chegore. Aifanira kuzokwira kombi inoenda kuJamestown, from Jamestown ozoenda kuBoxburg. Saka ini mandaudzwa kunzi uchamutakura umuendesa kuinterview. Right. Chakandishamisa pamusikana uyu, akanzwa shoko raMwari, ndobva akarira kuda shoko raMwari so much that she forgot she's going to an interview. Ndobva ati zveinterview hazvina basa, hazvina maturo. Chine maturo ndechekuti ndinzwe shoko raMwari nekuti ndo rinondiponesa. Ndobva ndatanga kumudza shoko raMwari. Akabvunza mibvunzo yakawanda, kusvikira azoti andoda kutendeuka. Tikamunamatira, ndikamisa maoko pamusoro, akatendeuka, akanamata munamato wokutendeuka tiri mumotikari. Haleluya. Takamuendesa kuinterview, tikamusvitsa, akazonditumira message akati, thank you man of God, I got the job. Zvikanzi zvinezvi ndaakuti kana ndikazotambira mari ndikawana mari, ndaakuzotarisira kuti ndichawana enough money to travel to Midrand kuya kuchechi. Ndikati Ishe vakuropafadze. Ndobva ndamuudza kuti ipapo patakakusiya kuinterview ndaanitoda kukumirira, because ndaiziva kuti uchariwana basa, but inini ndaandisingade kukupinza mune zvikuitwa nevanhu mazuva ano zveprofits, because ndaikwanisa kungomudza kuti Mwari vatoti basa uri kurwana. But no zvimwe zvikukwadzwa vanhu futi, because vanhu vanobva vada kuita kamwe yake kuda kuvhunzira vanhu vari kachiri mumavari. Vanhu vanobva vada kusimbira mune izvozvo, asi zviri nani kuti ungowanako ruponeso. Haleluya. Munhu akadaro Mwari haangaregewo muropafadza, ngaumuropafadze. Kana mari, I hope she gets money yakawanda kupfuura yaitarisira. Handisati ndamboona zvinhu zvakadaro. Ane 22 years mwana iyeye, but mwana ane 22 years agotaura hake kuti ndanonoka kuinterview, but ndikuda kunzwa shoko raMwari first. Agoramba achibvunza kusvikira anonoke kuinterview. Haleluya. Kusvikira tazokuti no, kombi haichakusvitsa, rega tikuendeseni motikari. Ende chimwe chishamiso chakaitika, anga auya kushopu yaBaba Chegore for one reason, aida kuita macopies emapepa ake ekuinterview. Mapepa iwayo akasara kushopu yaBaba Chegore. Patakasvika kuinterview, ndobva mapepa angu asara, saka ndichawana basa. Kamuti no, don't worry, chingopinda. Akariwana asina mapepa. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Now we're going back to shoko redu. Hatina kupanda mavhangeri raMwari. Tiri kutaura nyaya yekufamba mumweya nepanyama. Vaifamba munyama vaiona Sauro, vanofamba mumweya vaiona David. Samuel anoenda kumba kwaJese kunopinda service, nekuti akutoziva kuti ndo kuna mambo. Akunoti mambo ngaararame kuna David. Haleluya. Asi kune vamwe vanhu vari kuti Sauro ndiani? Ndimambo. Not only do they believe in Saul, they believe in Saul so much that even after the death of Saul, vanoenda vachinogadza mwana waSauro kuita mambo. Ndo pandachida kuzosvika. Haleluya. Vanobva vasvika vosinogadza mwana waSauro ane 40 years, voti mwana waSauro ngaachitonga Israel. Iye havasi kuona kuti vari kumugadza nekuti mwana waSauro, asi Sauro wacho Mwari vatotaura kuti I'm fed up naye, achiri mupenyu. Haleluya. Ishoko raMwari zvarinoita rinoshamisa. Rinokuvhura maziso uona zvimwe zvinhu zvisingaonekwi nevamwe. Haleluya. While Saul was still alive, God has already chosen David. But vanhu vanoramba vari loyal kuna Saul to the point yekuti vanotora even mwana waSaul vomugadza mambo. Ndiye mukomana angachitaura Ishboshet. Ndobva anzi ngaitwe mambo weIsrael. Haleluya.
But at the point yaari kugadzwa achitonga Ishboshet, those 2 years dzake dzaari kutonga kudaro, David anga achigadzwawo akuchiita mambo weJudha, because God has his plan. And his plan inonyanya kusimbira kubvira kuJudha, because remember panga paitwa chiprofita naJacob anozonzi Israel, akaisa maoko pamusoro paJudha, kune zvichauya zviri kuJudha. Saka Mwari vainyanya kuda kuchengetedza kuJudha uko. Judha ukaitwa remnant, takamboita maridzo yeremnant. Haleluya. Ndio saka makaona David akatanga nekugadzwa kuJudha, ndobva Mwari atoti ngatisekiwe kuJudha kuno. Kana rimwe zuva takaita chidzidzo chekuda kwaJezebheri, if you remember, tinenge takachiita muno chaJezebheri akaroorwa naAhabhi, ndichitaura kuti Mwari akatendera kuti zviitike hazvo ikoko, asi kuJudha uku kwakwanzi kusare kwakachena. Ndo vakazonzi vafe naAhabhi nekuti mwana waJezebheri akazonoroorwa akakrosa kuenda kuJudha. Mwari ndo pavakashatirwa akati makuda kundisvibisira Judha. Ndo pakazobvunzwa paya kuchinzi uri right here, makadii zvenyu, unouya nerugare. Pakapindurwa kunzi rugare rwei, nyika yazara nekuda kweumwanga neuroyi hwamai vavo. Ndo nyaya yacho. Anyway, ngatidzokere kushoko raMwari. Tata pavhesi 11. Vhesi 11. Nguva yakabata Dhavhidhi ushe hweimba yaJudha paHebhuroni aiva makore 8 nemwedzi 6. 7 years, yes. Handei kumberi. Zvino Abhimeri mwanakomana waNeri, Abna mwanakomana waNeri, yes. navaranda vaIshboshet, varanda vaIshboshet mwana waSauro anga mambo. mwanakomana waSauro wakabva Yes. wakaenda Gibheoni. Okay. naJoabhi mwanakomana waZeruya. Joab anga ari general futi, Abna anga ari general futi. Handei kumberi. navaranda vaDhavhidhi vakabudawo, Yes. vakasongana navo padziva reGibheoni. Vakagara vakagara pasi, vamwe nechouno kwedziva, vamwe nechemhiri kwedziva. Zvino manje nyaya iripo manje ndekuti kwaita 2 camps. Vese vari kuti tinonamata Mwari, ava vari kuti tinonamata Mwari. Ava vari kuti baba vedu Sauro vakagadzwa naMwari. Ese saka baba vedu zvavakagadzwa naMwari, mwana wavo Ishboshet anofanira kunge akagadzwawo naMwari, nekuti takaona baba vedu Sauro, baba wake Sauro vachigadzwa naMwari. Uye kuratidza kuti baba vavo Sauro vakagadzwa naMwari, takatomboona vachiprofita nevakafamba navo vakaprofitawo. Muchiri kurangarira mharidzo yekuti Sauro paakagadzwa akaprofita nevashandi vake vaifamba navo vakaprofitawo. Saka izvi zvakabva zvakagwinyiso kuti Sauro akagadzwa naMwari zveshuwa, vanhu vakaita loyal kuna Sauro to the point yekuita loyal even kumwana wake, iye Sauro araswa zvake naMwari. Haleluya. Saka kwakava nemaarmy general anga akasimba aiva neunhare, ainzi vana Abna, vekuti vaiva vakamira naye vakataura kuti Sauro afa. Tinoziziva kuti Sauro afa, but nekuda kwekuti Sauro akamboprofita, it's a sign of the Holy Spirit of God. Saka tichatendeka kuna Sauro. Nyangwe Sauro afa, ticharamba takatendeka kuimba yaSauro, kuti nyangwe kuimba yaSauro kuchawanikwa anomira panzvimbo yaSauro, tigotendeka zvakare kwaari. Haleluya. Amen. Ndobva vati taakutendeka kuimba yaSauro nekuda kwokudaro. Ivo havazive kuti mweya waMwari unofamba sei. Vakutopikira kuti kana Sauro akati Dhavhidhi ngaafe, nesuwo tichatouraya Dhavhidhi. Dhavhidhi ari kuzvidza kauyu. Dhavhidhi ari kuzvidza zvakagadzwa naMwari kauyu. Haleluya. Amen. Asi chavasiri kuziva ndechekuti every step inoitwa naDhavhidhi, kufamba chaiko kuenda kuHebhuroni, haaende kuHebhuroni ega. Dhavhidhi anotanga abvunza kuti ndoenda here. Haleluya. Amen. Ivo vari kuona kuzvidza, havasi kuziva kuti instruction. Haleluya. Amen. Dai vaiziva kuti Dhavhidhi anotanga abvunza, vangadai vasina kuona kuzvidza, vangadai vaiona humility
yekupfuma kuzvininipisa pasi peinstruction yaMwari. Zvichida pamwe wega watozotiwo Ishboshet tinokuda shamwari. You are very handsome. Wakakodzera kutonga but Ishboshet unoziva kuti David anopiwa instruction naMwari. Ndafunga zvingakuwanise kaupenyu kari naye. Tikangomupfuma hedu kuteera kune izvi zvikuteera Mwari. Hatichakamboita service some 3 months ago yevanhu vaingoteera David. Muchirwira kanyi. Muri kuenda kupiko tiri kuteera murume uyu. Ari kuenda hatiziva kuti tingomuteera. Kubva maudza nevana nemadzimai nemombe nehwai muri kuenda kupi kusango tiri kungoteera. Hallelujah. Right. Taenda pa verse 14. Verse 14. Abner akati kuna Joabu. Ndi Abner na Joabu vaakutaura manje maarmy general. Yes. Majaya ngaasimuke. Ehe. Atambe pamberi pedu. Yes. Joabu akati ngawasimuke hawo. Yes. Ipapo wakasimuka wakaenda namapoka 12 kurutivi rweBhenjamini na Ishboshet mwanakomana waSauro uye 12 navaranda vaDhavhidhi. Majaya ngaatambe. Hallelujah. Vakungotambikwa zvavo nemajaya. Nekuti kana zvinhu zvaakuitwa zvichiitwa munyama zvina mweya waMwari, vanhu vanenge vangoita zvinovagutsa, zvinovafadza. Zvinezvi tiri kunzwa mameseji ekuti machechi kwakuitwa modeling muchechi. Vanhu vaakuchinja chechi yoitwa uku kuseri uku, yombobviswa mabhenji uku, yomboitwa kitchen teapot mukati mechechi. Hallelujah. Changofungwa nepfungwa dzenyama chetu chinoendeka. Vafunga kudanana vanongodanana. Hazvinei kuti vari mukwaya, hazvinei kuti vari masekretari, hazvinei kuti vafundisi, hazvinei kuti vatungamiri, anenge angoona zvichiitika zvinongoitika. Kana meseji ichingopindika muWhatsApp inongopindika, zvongoita zvakadaro zvichienda zvakadaro. Ko hakuchisina kamweya waMwari unodzora. Hakuna ari kumbobvunza kuti nai Mwari tokumbira here kuti majaya atitambire. Hallelujah. One side we have David who is asking, ndoenda here kuJudah, zonzi enda kuJudah kupi kuHebron, all right. On another side we have vari kuti nyama yangu iri kuti chakati zvoendeka. And on one side you have someone who is asking God. And when asking God, he gets an answer and still seeks verification from that answer. On the other hand, you have people who are consulting each other. Thank you, Holy Spirit. Joab na Abner are army generals. None of them is God. But pautu avo vanobvumirana vopasisa chinhu. David on this end is not asking a human being, but he's asking God. And when he gets an answer from God, he still seeks verification. Wangumaniti Judah, I can go anywhere in Judah to make sure kuti handisi kuenda kusiriko. Be specific. Where in Judah? Ku Hebron. Amen. Do you know if this boy had gone anywhere in Judah, it would have still been okay? But he still says where exactly. Kuita make sure kuti aunyatsa make sure kuti handisi kutsauka Mwari. Andikumbi. Verse 16. Mumwe nomumwe akabata musoro wakatarisana naye, wakabayana neminondo kunyivi dzavo. Naizvozvo wakawira pasi pamwe chete. Naizvozvo nzvimbo iyo yakanzi Hekati Haruzami iri paGibheoni. Hey, vakaerekana vakubayana. Hanzi umwe neumwe akabatana musoro vakabayana. Kusvikira nzvimbo iyo yatopiwa zita ikanzi Hekati Haruzimi kuGibheoni ikoko. Hallelujah. Amen. Pakadeuka ropa rakanyanya kuwanda. Handiedi kumberi. Kurwa kwakanyanya kwazvo zuva iro. Abneri navarume vaIsraeri vakakundwa navaranda vaDhavhidhi. Yes. Vanakomana vatatu vaZeruya vakanga varipo, vana Joabhi
Abishai naSaheri. Asaheri waigona kumhanya sechengu. Aimhanya zvisingaite. Asaheri wakateverera Abhineri. Because Abner aigona kurwa manje. Abner was probably the greatest fighter in Israel. Ndiye general wanga ari mukuru wekuti aizi hakuna anobata Abner. But Abner ari kuratidza kuti speed chaiyo anga asina chaanga inacho kugona kuti ase cool. Saka uyu mfana uyu anonzi Abishai uyu anga ine speed manje. Saka Abner paakaona kuti kurwa kwanyanya, Abner akaita sei akatanga kutiza. Chinova chishamiso chekuti Abner haana kubvira aonekwa upenyu hwake achitiza fight. But musi uyu akatiza. Hallelujah. Asi atiza manje Abishai ndobva ati ndamuwanikidza nhasi. Ndichamutanganisa. Handi kumberi. 19. Asaheri akateverera Abhineri. Yes. Zvino pakumhanya kwake haana kutsaukira kurudyi kana kuruboshwe pakuteverera. Haana kuenda uku kana uku, akaramba akatitwasa nako akamusona. Handi kumberi. Abhineri akacheuka akati, ndiwe Asaheri here? Akapindura akati, ndini. Abner manje achitiza. Ndobva aona mufana ari kuramba achimutanganisa. Ndobva acheuka akati, iwe shamwari, ndiwe nyingika iwewe, ndakuziva. Ko uri kuramba uchititanganisa sei? Hauzivi here kuti ndiri Abner inini? Chindiregerera ndiende. Handi mberi. 21. Abhineri akati kwaari, tsaukira hako kurudyi kana kuruboshwe, ubate hako rimwe ramajaya, utore nhumbi dzake dzokurwa nadzo. Asi Asaheri wakaramba kutsaukira pakumuteverera. Akanzi, iwe inga ndatiza wani, chindisiya, tsvaga hako vamwe kutanganisa, but ini chita sechisiyana neni. Dai wambondisiyawo, but iye akati handikusiyi, ndicharamba ndichisonana newe. Ane mberi. 22. Abhineri akati kuna Asaheri, akuzokorora, tsauka hako pakunditeverera. Ndichakuurayireiko? Ndingazonowana sei naJoabhi mukuru wako? ndinozonoonana sei manje nageneral wako iwewe? Ndakuuraya. Remember, this guy ari kumutanganisa, but akumuudza manje kuti iwe zvauri kuramba uchiita izvika izvi ndakuzokuuraya manje. Ndiri kukutiza hangu, but ndinogona kukuuraya. Chinisiya, iye akati handikusiyi. Ndobva adzokororwa futi. Hei, kune zvimwe zvinhu zvatinoramba tichitanganisana nazvo zvatakufanira kusiyana nazvo. Munoramba muchiteera kuda kugwedemudza mumba memunhu wamuri kunyatsoona kuti haadi Mwari. But muramba muchiteedzana, zvichazokuteerai. Handei kumberi. Asi wakaramba kutsauka. Naizvozvo Abhineri wakamubaya nomudumbu nechiyera chepfumo. Pfumo rikapinda neseri kwake, akawira pasi ipapo akafirapo. Zvino vanhu vose vakati vachisvika pakanga pawira Asaheri pasi pakufa kwake, vakamira. Hallelujah. Hey, this is an amazing story. You have a man who is running away and a man who is chasing him. Arikutanganiswa ndiye arikutaura kuti iwe ndakuzokuuraya manje. Arikumutanganisa kuti handikusiyi. Asi arikutanganiswa ndiye arikutotaura kuti iwe zvakwana, chindisiya, ndakuzokuuraya manje. Hallelujah. Asi uyo anoti handikusiye, charamba ndikutanganisa. Ngwarirai zvinhu zvamunotanganisa. Ngwarirai zvinhu zvamunotanganisa. Mumwe munhu anenge achiteerana nezvimwe zvinhu. Mumwe munhu anenge achiteerana nekamwe kalifestyle. Mumwe munhu anenge achitanganisana nezvimwe zvinhu. Zviri kutonyatsomuratidza kuti shamwari handina upenyu inini mandiri. Asi ari kuramba achitendanisa. Vhangeri riri kuparidzwa every day. Chisiyana nazvo zvinhu izvi. Asi ari kuramba achitendanisana nazvo. Hey. Zvinokubaya zvikakuuraya. Hanzi Abner aitiza zvake, but aiziva kuti anogona kuuraya mukomana. Aitomunyara, kutiza kwake kwakutori kwekunyara.
akazongofunga kuti kundiri kurambire njimhani, ndobva angotenduka, ndobva amubaya, ndobva atofira. Ndakambonzwa mumwe achitaura achiti kuita hasha hakusiko kurova. Unogona kurohwa uine hasha. Usafunga kuti kana washatirwa then it means wakurova munhu. Unogona kunge washatirwa stere ugokandwa fight uchiuya pasine shungu dzako nehasha dzako. Ngatizive mwero wedu, tunamata kuna Mwari kuti Mwari tidzidzisei kuziva mwero wangu. Tidzidzisei kuziva maboundaries. Tidzidzisei kuziva pekugumira. Tidzidzisei kuziva vanhu vekunamatira nevekusanamatira. Tidzidzisei kuziva vanhu vekuparidzira nevekusaparidzira. Tidzidzisei kuziva vanhu vekupupurira nevekusapupurira. Tidzidzisei futi kuziva pekunyarara. Hallelujah. Amen. I like to praise God. Ndakaona testimony inoshamisa musiwo. Ungori musi weFriday. I think it was Friday. Pachori akupupurira musikana uyo, akupupurira musikana uyo. Akanyatsoudza chokwadi akati no, inini simba rangu ndere kupupura. Handisi muparidzi. Ene ndinoziva boundary yangu. Kana uchida mharidzo, uya kuchechi kwedu, variko vanoparidza. Ini am not one of them. But what I will do, inini ndinokusvika padoor. From the door, wakugara pachair, kune vanoziva izvo. Zvimwe zvawakundibvunza, pane mumwe mubvunzo wakabvunzwa ndichazoda ungari mubvunzo iyi. Vakati aiwa mubvunzo iwo handitogona kuupindura. Asi varipo vanogona kupindura, ndisaka ndiri kuti uye kuchechi. Hallelujah. Zvimwe zvinhu kana muchizvitandanisa unonzi chu. Kufira ipapo. Munobva totaura because I have no Bible knowledge than you. Saka ini ndiri right or wrong. Uchitenda inini. Watobuda mushoko raMwari. That's wisdom. Kuziva boundary. Kuziva mwero. Mukomana angasingazive boundary yake uyu. Angasizive mwero wake uyu. Hana kuziva kuti this is Abner. Abner is the greatest general. Asari mwana mudika akachitakanisa chete. Kati ndazomwana nhasi. Kutizwa naAbner. Ndichaita mbiri. Zvimwe zvinhu ndezvekuziva. Hallelujah. Zvimwe zvinhu ndezvekuziva. Dai Mwari vatibatsira. Tanzwisisa. I don't know why the Holy Spirit is making me repeat this. Zvichida pamwe in the next few days. Pane mumwe wedu achapinda musituation yakadai. Kana kuti pamwe zvatopfuura. Hallelujah. Amen. And verse 24. Verse 24. Asi Joabi naAbisai vakateerera Abhineri. Zuva rikawira pakusvika kwavo pachikomo cheAma. Chaiva pamberi peGiya panzira yerenje inoenda Gibheoni. Yes. Zvino vana vaBhenjamini vakaungana kuzotevera Abhineri. Vakaita boka rimwe vakamira pamusoro pechikomo. Abhineri vakashevedzera kuna Joabi akati, ko munondo ucharamba uchingoparadza nokusingaperi here? Hauzivi kuti zvichawana pakupedzisira here? Uchanonoka kusvikira riniko kurayira vanhu kuti vadzoke pakutevera hama dzavo? Joabi akati, naMwari mupenyu, dai usina kutaura, zvirokwazvo vanhu vangadai varega mangwana kutevera mumwe nemumwe hama yake. Naizvozvo Joabi akaridza hwamanda, vanhu vose vakamira, vakarega kuzotevera Israeri, vakasazorwazve. Hallelujah. Zvino after zvaitika, kwakauya vakati kurei. Hallelujah. Vakati naye Abner, nhasi tinomuwana. Abner akatiza, akasvika pakunowanda uko. Saka akazoti Abner manje akudedzera kuna Joabi. Akati saka munondo ucharamba uchicheka kusvika rini? Muri kuda kuti vanhu varambe vachifa kusvika rini? Hallelujah. Kuhazvigumiwo here? Hallelujah. Kuzvichasvika papi pakuzomira? Ndimwe akanditumira meseji izvozvizvi achiti ndakagara nevana vangu ndiri kutaura izvi nezvi. Nhamo yatiwira haisi kupera, it's one after the other, one after the other. Ndandisina response, ndatowana response yezvi nezvi yemunamato wandichavaitira. Hallelujah.
munondo uchasvika lini vanhu vachichekwa kusvika kapazosvikawo panguva yekuti hwamanda irwidzwe kuti zvakwana vanhu vadzokere. Panofanira kuridzwa hwamanda yokuti varoyi vadzokere. Panofanira kuridzwa hwamanda yokuti vanodeketera vachiregera. Panofanira kuridzwa hwamanda yokuti vanoenda kun'anga vachiregera kutaura nezvezita rako. Panofanira kuridzwa hwamanda wokuti vangaine mushonga yekufungaidzira vekutumira zvitsika zvichipera. Kusvikira vana Joabhu vati vanhu ngatichidzokera izvozvo. Ngatimuziyei Abner. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Handieni kumberi. Verse 29. Verse 29. Abneri navanhu vake vakagura neArabha usiku hwose, vakayambuka Jorodhani, vakagura neBhitroni yose, vakasvika Mahanaimi. Ipapo Joabhu akadzoka pakutevera Abneri. Zvino vakati aunganidza vanhu vose, varume vane 10 navapfumbamwe naAsaheri vakashayikwa kuvaranda vaDhavhidhi. Asi varanda vaDhavhidhi vakanga vauraya varume vana 330 vavaBhenjamini navarume vaAbhineri. Vakasimudza Asaheri vakandomuiga mugwiro wababa vake waiva Bheterehemi. Joabhi navanhu vake vakafamba usiku hwose, kutonga hukasvika pakusvika kwavo paHebhuroni. Hallelujah. Ngatingopinda munext chapter tingokurumidza kumhanya tipedzise nyaya iyi. Hallelujah. Verse 3. Chapter 3. Yeah. Zvino kwakanga kunokurwa nguva huru pakati peimba yaSauro neimba yaDhavhidhi. Dhavhidhi akaramba achiwedzerwa simba, asi simba raSauro rakaramba richitorerwa simba. Zvino nyaya iyi yandaintrodusa manyasoinzwisisa kwairi kuenda. Nyaya iripo panapa ndeyekuti vhesi iyi yazvinyatsotsanangura zvese zviri kuitika, kuti pakava nekanguva paine kakukwikwidzana nekurwisana, imba yaSauro neimba yaDhavhidhi. Pakava nekurwisana, imba yaDhavhidhi neimba yaSauro. Haleluya. Nyaya iyi yanga isisiri yevanhu 2, yanga yaemafamilies 2. Haleluya. But chishamiso chakaitika chiri kuonekwa nemweya waMwari kusvika pakuzonyorwa mubhaibheri. Hanzi imba yaDhavhidhi, the house of David grew stronger and stronger, while the house of Saul grew weaker and weaker. Saka mazuva aifamba, kukwikwidzana kwanga kuchiripo, kurwisana kwanga kuchiripo, but zvinyange zvisinei zvakadaro, every day, with every second, with every day that went on, imba yaDhavhidhi yaita ichisimba, ichikura. Imba yaSauro at the same time ichiitawo ichiita ichidukupisa. Hallelujah. Imba yaSauro yakatanga ichitonga Israeli yese, but every day zvaita zvichipera. Imba yaDhavhidhi yakatanga iri mafugitive ari kunze, ikatanga kukura kusvikira vakutonga kuJudha, kusvikira zvakuita, kusvikira vanhu vakutoona kuti ukumboonei zviri kuitika, ukumboonei zviri kuitika. Munhu uya wataita ari kungotiza, ari kunzvenga achienda nemusango, ukuonera kuti ndiye anenge akutozoita mambo. Haleluya. Kana nevamwe vanga vari faithful kuimba yaSauro, vakapedzera vasvika pakuzoona kuti but imi ukumboona zviri kuitika here. Kusataingoti Sauro akasarudzwa naMwari, ko izvo zviri kuitika izvo anozwa David anenge ana Mwari vakomana. Because zvinhu zvinoitwa naDhavhidhi hazviitwe nemunhu asina mweya waMwari. Haleluya. Ndo pane nyaya hombe yatari kusvika pairi. Handei pamberi kuvhesi 6 uko ndo kwatichanyatsoinzwira kapa vhesi 2. Verse 2. Dhavhidhi akabereka vanakomana paHebhuroni. Yes. Dangwe rake raiva Amoni, Amoni mwanakomana waAhinomi muJezreeri. Yes.
Wechipiri waiva Kerebe. Yes. Mwanakomana waAbigail. Yes. Waiva mukadzi waNabhari muKameni. Mukameni. Wechitatu waive Absalomu. Yes. Mwanakomana waMaka. Mukunda waTamari. Yes. Mambo weGeshuri. Geshuri. Yes. Wechina waiva Adoniya. Mwanakomana waHagiti. Adoniya uyu ndiye pachirungu anonzi Adonija. Hande yekumberi. Wechishanu waiva Shefatiya. Mwanakomana waBhitari. Wechitanhatu waiva Itrami. Abhitari uyu ndiye ainzi Abhiati pachirungu, hande yekumberi. Wechitanhatu waiva Atrimi mwanakomana waEgra. Yes. Mukadzi waDhavhidhi. Mukadzi waDhavhidhi wofuti. Ndiwo wakaberekerwa Dhavhidhi paHebhroni. Verse 6. Abineri unourawa naJoabhi. Yes. Zvino kurwa kwakati kuripo pakati peimba yaSauro neimba yaDhavhidhi. Abineri akazvisimbisa paimba yaSauro. Yes. Zvino Sauro wakanga ano murongo wainzi Rizpa, mukunda waAya. Yes. Ishboshet akati kuna Abineri, wapindireiko kumurongo wababa wangu? Zvakaitika kudhara manje. Remember tabotaura nyaya iyi yekuti this was before the death of Jesus Christ. Saka vhangeri redivorce and remarriage ranga risati rasimbiswa nekuti Ishe Jesu Kristu ndo akazouya kuzoritaura kavhangeri. Amen. Kubvira pamukadzi wepatsime akanzi wewe varume 5 vese havasi varume wako, because madivorce and remarriage aya wako chaiye murume ndiye wekutanga. Akazvitaura futi paakabvunzwa kuti Mozisi takamboita mharidzo iyi tiri kumba kwana baba chakombera, if you remember. Painzi madzibaba edu takaudzwa naMozisi isusu, kwemi munoti chii? Jesu akataura kuti kubvira pakutanga. Haleluya. Amen. Saka Sauro anga aine madzimai ake, but anga aine vaiti maconcubines panguva iyi. Kana Solomoni munonzwawo nyaya yemaconcubine. Saka uyu musikana ari kutaurwa anga ari concubine yaSauro, but now Sauro afa, concubine haichisina murume. General Abner ndobva vaona simbi vakati hana munhu kawo, ndobva vaenda zvakabohwa Ishboshet manje. Ishboshet akati ko general maakubata mudzimai wamai wababa wangu sei? Izvozvo zvakagumbura general Abner. Abner ndobva aita chigumbu. Haleluya. Amen. Handi kumberi tinzwe nyaya yacho kuti inopera sei. Verse 8. Ipapo Abneri akatsamwa kwazvo namashoko aIshboshet akati, ndiri musoro wemba yokwaJudha here? Ndiri musoro wemba yokwaJudha here? Iko nhasi ndinoitira imba yaSauro baba wako, wanun'una wako nehama dzake zvakanaka, newe handina kukuisa paruoko rwaDhavhidhi. Kunyange zvakadaro unondipomera mhaka nhasi pamusoro pomukadzi uyu. Mwari ngaarowe Abineri aramba achidaro, kana ndisingaitiri Dhavhidhi sezvakaipa Jehovha paari. Hanzi Abner manje ari kupindura akuti kuna Ishboshet, iwewe Ishboshet iwewe hauna kugadzwa naMwari iwewe Ishboshet iwewe hauna kungobvira wazodzwa naMwari. Hakuna pawakambodhudurirwe kana Samuel haana kumbouya kuzouya negona mombe kudira oiri pauri iwewe Ishboshet. Iwewe Ishboshet kutonga kwauri kuita ndisu vanhu takakugadza isusu. Vanhu vakaita senini General Abner. Ndini ndakaita simba rekukuita mambo. Nhasi wakutanga kundinongedzera. Simba rako rinobva kunani? Pane nguva yandakamboudzwa naMwari kuti munhu akagadzwa nemunhu simba rake rinobva kune munhu. Munhu akagadzwa naMwari simba rake rinobva kuna Mwari. Munhu akagadzwa nevanhu anoudzwa nevanhu zvokuita. Asi akagadzwa naMwari haaudzwe nevanhu zvokuita. Problem inoitika ndeyekuti ukatungamira kereke wakagadzwa nevanhu, you are always going to do zvinofadza vanhu. And you are always going to be questioned nevanhu. Asi kana wakagadzwa naMwari, who can question you? Pavakagadzwa vangu varipo vanozviziva here kuti wakatumwa kuti uitei?
Ndo kune dambudziko revanhu vakaita sana Ishboshet. Vana Ishboshet vanenge vakagadzwa nekuda kwevanhu. Saka vanhu vanofunga kuti kana vakavada vanoita mambo. Kana vanhu vakamuka vakakuva munhu anoshanduka vedu we. Chinhu chinonzi munhu hauchigone. Ndo yakaita saying this week. Pataifamba nababa Chehori takaona maissues akawanda. Ishe vakazoita come through for us. But before that time takaita malesson atakadzidza. Ipapo saying yakanyanya kubuda ndeyekuti chinhu chinonzi munhu hauchigone. Hallelujah. Amen. Munhu akaoma. Kana uchita zvevanhu munhu anochinja. Today kune imwe song yekuti hanzi people change. One day they don't like you, the next day they don't. One day they don't like, one day they love you, the next day they don't. Moyo unonyengera, munhu anokuda nhasi mangwana hakudi. Nhasi anokupururudza mangwana anopembera kudonha kwako. Mangwana anokunyeya mangwana anouya kuti apo vanhu vanokuvengerei. Asi anokanganwa kuti anga aripo ndianga ari pafofront yevanhu vaikuvenga. Ezvinezvi foni yangu yazara nemameseji evamwe vanhu vanouya vachikumbira munamato. Vamwe vanhu vachiuya vachibvunza shoko raMwari. Asi vanhu vacho pamwe Mwari vakatombondiratidza kuti vanga vari pamberi pevamwe vanhu vaindinyera. Vamwe vacho ndo vaitoita life difficult for me ikoko. Ndo zvinoita munhu. Saka Ishboshet akagumbura Abner. Abner ndobati manje kana uri iwewe iwe haundinetse. Nekuti iwewe Mwari havana mbobvira vataura kuti uchatonga Israel. Hallelujah. Amen. Zvikanzireka ndichikuudza manje. Ini ndi Abner ari kutaura kwawo. Zvikanzi Mwari ngaarove Abner. Agoramba achidaro. Kana Abner nhasi asina kuitira David zvakapromiswa naMwari. Hallelujah. Akutanga kuudzwa pachena manje Ishboshet. Kuti iwewe don't think we don't know. We are loyal to you but we know. Kuti Mwari vaanoda asi Ishboshet ndi David. Hey, don't be worried about one anotera zvinhu zvakatsaukana. Deep down in their hearts they know the truth. Kana vari vanhu vanonamata Mwari mweya nemuzvokwadi, mwoyo vanoziva. Mweya waMwari unotaura. Kadaona simply anezuru ndikati I like that you said you are going to pray to God. If you really pray to the God that I worship, if you really believe in God, and if God talks to you, He's going to tell you, it's okay, go and pray. Hallelujah. Kadaro futi pane mumwe murume akanditsvaga. Angamuka achiti ari kunzwa zwi rangu, zita rangu richirira munzeve yake. Akatsvaga akawana hanzvadzi yangu, akapiwa namba yangu, akatanga kutaura neni. Zvichida pamwe next week tichanotaura naye murume iye. Ndikamutenda unonamata. Wati iwe mweya waMwari, une mweya waMwari. Ukati mweya waMwari unotaura newe, chienda unobvunza mweya waMwari kuti ndiratidzei pamusoro paMangozho. Mweya waMwari uchakuudza chokwadi. Saka Abner akabva atotaura. Zvikanzi, do you know that there's a promise that God gave to David? I am going to fulfill that promise. Amen. Hey, pakaoma ipa. Amen. Hande pamberi. Verse 10. Achiti utamise ushe paimba yaSauro umutse chigaro choushe chaDhavhidhi. Ngatidzokorere titangire paverse 9. Mwari ngaarove Abneri. Yes. Arambe achidaro. Yes. Kana ndisingaitiri Dhavhidhi sezvakapika Jehovha kwaari. Yes, achitiri. Achiti uchatamisa ushe paimba yaSauro. Jehovha aiti uchatamisa ushe kubva kumba kwaSauro. Amutse chigaro choushe chaDhavhidhi. Agomutsa chigaro choushe mumba maDhavhidhi. Pakati paIsraeri naJudha. Pakati paIsraeri naJudha. Kubva paDhani kusvikira Bherishebha. Kubvira paDhani kusvikira Bherishebha. David akapromiswa naMwari kuti ndiye achatonga, not just Judah, but Judah and all of Israel. That promise still stands today. Zvino Ishboshet chinzwa inini Abner. Ndakuchizadzisa zvinodiwa naMwari manje. Ndambokugadza kuita mambo ndikakutera makore esaya. Tikambouraya vanhu tichikusapota tichiti mambo ngaararame. Asi nhasi mweya waMwari wati zvakwana. Hey, kune vamwe vanhu vari kumadzikereke kwavari ikoko. Vanana Abner wavo vavanomira navo. But I am telling you that the Spirit of God is doing something right now. Muchaona rimwe zuva vana Abner vanga vakamisa vana Ishboshet, vakunomedzera vana Ishboshet kuti iwe Ishboshet tinoziva chokwadi.
Mwari ngaandirove ini Abner agoramba achindirova kudaro kana ndikasaita zvakapikira Mwari kuna David. Vakapikira kutiko kuti vachatora chigaro kubva kumba kwaSauro vachiunza kwaari. Not just Judah yauri kumuona akutorera iyi, but neIsraeri yese. Andiri kumberi. Verse 11. Yeah. Akasagona kupindura Abneri kunyange neshoko rimwe nokuti wakanga achimutya. Azvipindurike zvinhu zvakadai so. Nekuti shoko raMwari nderazvokwadi. Chabva kumweya mutsvene waMwari ndechazvokwadi. Kana munhu akataurirwa chokwadi chakadai haana kwaanochiramba. Variko vamwe vanogona kuti nyeu vari kwavari. But chokwadi chaicho kana munhu atumwa naMwari atumwa naMwari. Hapana zvaunozviita. Nyange akazosvika kuzobvunza kuti kuinhema here, hauna chaunomupindura. Nekuti chokwadi Ishboshet mumwoyo make anoziva kuti tinotaura kuti mwoyo wako muprofita. Ishboshet ainazoziva. Mwari haanombobvira andigadza kuita mambo ino. Handirangarire Mwari achimbondidurura mafuta. Samuel haana mwoyo womba kwedu achindizodza. Nyange vanhu kana vakanyeba ndikabvuma zvanyebwa nevanhu, but hazvinombobvira zvaitika izvozvo. Haleluya. Saka pazvakataurika ipapo Ishboshet akabva ati mwii. Because Ishboshet aiziva kuti Abner haasi munhu wekutamba naye. Haiwa Abner anga asiri munhu wekutamba naye zveshuwa. Ndosaka ndatovhundukawo kuti mukomana aitandanisa Abner uyu anga ari munhu werudzii. Makamboona kupiko kuti munhu anenge achitandaniswa, achimhanya achikutiza but achikudza kuti ndaakuzokuuraya manje. Haleluya. Alright, handei kumberi. Verse 12. Yes. Zvino Abneri akatuma nhume kuna Dhavhidhi. Abner manje akatanga kutuma nhume kuna Dhavhidhi. Kwakanga ari akati, Yes. nyika iyi ndianiko? Akati, ita sungano neni, ruoko rwangu ruwe newe, ndiuyise vaIsraeri vose kwauri. VaIsraeri vose vanoteera inini. Ndikangoannounce chete kuti ndakuenda kuna David vaIsraeri vese vachabva vateera. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Musi wandinongotaura chete kuti inini ndakuenda kuna Dhavhidhi vaIsraeri vese vanobva. Saka tindikudira pachena Dhavhidhi kuti nyika ndeyaniko iyi. Chaingodiwa chete kuti Dhavhidhi ataure kuti anotenda here zvakataurwa naMwari. Oudza Abner kuti zveshuwa Mwari zvavakataura ndozvitenda. Handei kumberi. Thank you, Holy Spirit. Verse 13. Akati, zvakanaka ndichaita sungano newe. Yes. Asi ndinokuudza chinhu chimwe kuti haungaoni chiso changu kana usingauyi naMikari mukunda waSauro. Yeah. Kana uchiuya kuzoona chiso changu. Hallelujah. Now, David, one of the first maridzo dzatakaita mukereke yaMwari. Ndiri kurangarira tichita maridzo yaDavid paakauraya Goliath. To those who were there, to those who remember. Asati aenda paakadzingwa vakoma vake pavaida kumudzinga vachiti iwe uri kutikanganisa uri kuitei panapa. Akatanga abvunza kuti anopiwei murume anouraya Goliath. Muri kurangarira? Murume anouraya giant iri anopiwei. The prize was Mikael, mwana waSauro. Saka kubvira ari mwana mudiki David akapiwa Mikael. Nekuti mambo wangu angotaura kuti munhu anoita sei anouraya Goliath ndichapa Mikael. Mambo vaisatoziva kuti achaurayiwa nemunhu ane 60 years kana ane 12 years. David wondobva aurayawo Goliath zveshuwa. Ndovatonzi mwanangu Mikael unongoziziwo iwewe kuti mambo ndandaita sei ndakupa surprise. Ndaifunga kuti pamwe ndiAbner achamuuraya, ndaifunga kuti pamwe ndiani, asi zvabva zvaita pane kamufana kanofudza makwai kanonzi David. Saka ndakutofanira kuti wamukadzi waDavid kubvira nhasi. Saka zvakazoitika nekuda kwepolitics zvaiitika kuti Mikael uyu akazonorodzwawo kumwe. Haleluya. Ndobva atonotangawo kuvaka musha. Yadzoka futi nyaya yedivorce and remarriage. Kuti uyanga ari mukadzi waDavid, vatakatoenda akatonoita muri.
Ndobva David ati manje iwe Abner kana wati uda kuda kuzoita sungano neni, auite sungano neni usina kugadzirisa restitution yedivorce and remarriage. Hallelujah. Zvikanzi aone chiso changu kana usati wauya naMikaeri. Ndiye Mikaeri ari kutaura. Hande pamberi tatapa chivhesi 13 verse 14. David akatuma nhume kuna Ishboshet mwanakomana waSauro akati, ndipe Mikaeri mukadzi wangu. Yes. Wandakanyenga nezvikanda zvapamberi zvavaFiristia zvine 100. Yes, because akazopiwa futi bride price. Kunzora kuti utore mwana uyu wakufanira kuenda kunocheka zvikanda zvemaFiristia. Iyi yakaingori indirect way yekuti unofanira kuvauraya. Yes, hande imberi. Ipapo Ishboshet akatuma nhume kundomutora kumurume wake. Yes. Patieri. Yeah. Mwanakomana waRaishi. Yes. Murume wake akamutevera achingochema kusvikira paBhahurimi. Ipapo Abhieri akati kwaari, enda udzoke. Iye akadzoka. Hallelujah. Hey, saka zvakazoitika manje David ndobva atumira word kuna Ishboshet kuti Ishboshet chiregera kundijairira. Ndinoziziva kuti inini Mikaeri mukadzi wangu, nekuti takaita sungano inini nababa vako, vakandipromisa kuti Mikaeri mukadzi wangu, vakanditaurira kuti Mikaeri handikupi kusvikira wauya nezvikanda zvevarume 100 maFiristia. Ndikaenda inini nekudondo wangu ndikanouraya kuvaFiristia, ndikauya nezvikanda ndichibhadhara. Havana kuti vari kuda mombe, asi ndakavaudzira zvavaida. Hallelujah. Saka yasvika nguva nawo fulfill zadzisa chirevo ichocho. Ngauye mudzimai wangu ndakumuda. Hallelujah. Some of us, we have promises that have been given to us. Promises from God. Hazvinei nekuti muvengi akaita sei pamusoro pepromise yako. Hazvinei nekuti muvengi akaita sei pamusoro pedestiny yako. Yasvika nguva yekuchitaura kuti I know what was promised to me. I know what was said about my life. Kana Mwari vakataura kuti if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. I am calling upon that promise today. Ndichicheneswa zvepanchokwadi. Kana Mwari vakataura kuti ndikachena kwavari, mweya yemadzinza haichazonditevera. Now I'm calling on that promise right now. Kana Mwari vakataura kuti ndikachema kwavari, ndichava neutsvene, ndichagamuchira mweya mutsvene. I'm standing on that promise right now. Kana Mwari vakataura mushoko ravo kuti vanhu vanoita un'anga nemishonga neuroyi havakwanise kuita anything kwandiri, I am now standing on my promise. Kana paine zvandakabirwa munyama kana mumweya zvanga zvakanzi naMwari ndezvangu, I am standing on that promise right now. Zvichiuya kwandiri, I don't care kuti zvakatorwa nani zviri kupi, ndazvichienda zvinotaura. Ndakuchiudza iwe Ishboshet, nekuti ndiwari kuzviita mambo. Ishboshet, I demand what is mine. Hallelujah. Ishboshet has no choice. Ishboshet has no choice. Because maona kuti Ishboshet chinoita taura nemweya waMwari anotya. Ishboshet chaangatoita kutongoenda kunoti hey, imi Mikaeri akudiwa. Muridzi akuzviziva. Musafunga kuti nguva dzese idzi vanga vasingazvizivi kuti mukadzi waDavid. But David akasati ataura. This is a lesson to those who are listening. Kune zvimwe zvinhu zvokuti zvinoda kutanga zvabuda pamuromo wako. Kuti I know this is mine. And I claim it in the name of Jesus. I know this is mine. And I claim it in the name of Jesus. I know this was promised to me. And I claim it in the name of Jesus. They conquered him by the blood of the Lamb and the word of their testimony. Rurimi rwako runofanira kubvuma. Rurimi rwako runofanira kutaura. Muromo wako unofanira kuburitsa mashoko iwayo. Dzimwe nguva zvimwe zvinhu until wazvitaura nemuromo wako hazviitiki. Kana ikoko kuchechuko, we need to claim. If God had promised us, we need to claim nemuromo wedu kuti this is ours and we take it back. Ndokunge zvabva kuna Mwari. Akataura David, akati ndakuda mukadzi wangu ngaadzoke.
Ishboshet akatumira. Hey, nyaya inondiropafadza mani. Nyaya inondiropafadza. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Tatiri pavhesi Verse 17. ya tikambodzokera ipapo apa pavhesi 14 hanzi David akatuma nhume kuna Ishboshet mwanakomana waSauro kati ndipe Mikaeri mukadzi wangu wandakanyenga nezvikanda zvepamberi zvevaFiristia zvine zana. Ipapo Ishboshet akatuma nhume kundomutora kumurume wake Patrieri. Hey, today, not mangwana, nhasi Ishboshet anofana kuenda kuna kunhume, inofana kutuma kuna Patrieri. Patrieri, whatever you have taken is not yours. Patrieri, dzorera zvawakatora nekuti ndezvaDavid. Hallelujah. Amen. We don't care. Hazvina kumbotaurwa kuti Patrieri anga ine mombe ngani. Hazvina kumbotaurwa kuti anga ine micheka yakaita sei Patrieri. Hatina basa nazvo izvozvo Patrieri. What we know is what is right. And what belongs to David should be brought to David. Ishboshet akati Patrieri, sori zvako shamwari. Hatina kumbobvira tatukana. Hatina kumbonetsana. But Patrieri pane nyaya inonetsa manje. Nekuti David ndiye muridzi. Hallelujah. Amen. Mwanakomana waRaishi. Hatina daka newe mwanakomana waRaishi. But because you have what belongs to us, we don't even need to talk face to face. We talk to the powers. We talk to the rulers. We talk to the principalities. We talk to the spiritual wickedness. And we demand what God has promised us. Amen. Release in the name of Jesus. Hanzi murume wake ndiye Patrieri akunzi murume wake mwanakomana waRaishi akateera zvingochema. Patrieri haana chaanokwanisa kuita, anotongochema achiteera. Shuwa wadisi here mukadzi wangu? Shuwa wakomana neimba yatata vaka here wakomana? Shuwa kana tiine vana vatataita? Shuwa here wakutoenda? Akutoenda Mikaeri. Uri kuenda ipi kumurume wangu? Shuwa here kupanga wangu asati wapedza kufuraya chikafu changu wachibika mumba? Ndakutoenda. Hallelujah. Kusvikira gwaro imi achingoti ipapo Abner akati kwaari, enda udzoke. Hallelujah. Amen. Namatira vana Abner izvonizvi. Tinonamatira vana Abner vanotaura kuti Patrieri, stop, chidzokera, hasi wako mukadzi uyu. Hey, we pray for this to happen in the spirit realm. Amen. Abner is a very important player in this story. Amen. Because if you realize chaitika pana Abner, first Abner anoenda kuna Ishboshet otaura kuti iwewe shamwari ndakuudza chokwadi, umambo hwako hwaguma nhasi. Because zvakapromiswa kuna Mwari, zvakapromiswa kuna David kuti kwauri, inini manje ndindanjimbokuchengetedza, but I'm going to make sure, ndini ndakuita make sure kuti zvinoenda kuna David. After ndiye anoenda futi onoti kuna Patrieri, mukadzi uyu anga chimbogara newe, but ndiwa David, chidzokera. We pray today, whoever was giving power kune vari kutibira nevari kutitorera zvatakapromiswa, isusu hatisi kumbonofesana navo, iyeye ndiye achanomira pamukaha futi agotanga kutaura kuti shamwari, iwewe Ishboshet hausi mambo ndi David. Aiwa, iwewe Patrieri hausiwe murume ndi David. Whatever institution was standing in the way of your destiny, that is the same institution that God is going to use for you to achieve your destiny. In the name of Jesus. Kana vanga vari vanhu vanga vachishandiswa kukudzvinyirira, ndivo vanhu vachashandiswa mukusunungurwa kwako. Kana vanga vari vanhu vanga vachishandiswa kutaura nyaya dzakaipa pamusoro pako, ndivo vanhu vachadzokera kunogadzirisa nyaya idzodzo. Kana vanga vari vanhu vanga vachishandiswa kukurwisa, ndivo vanhu vachadzokera kune vaivashandisa vagovaudza kuti yakwana nguva yekumusiya. Amen. One day vanhu vachaenda kung'anga vagoudzwa kunzi kana iri nyaya yemunhu iye ndakukutandanisa panapa. Don't ever come and talk about Mangozho here. Kana nditi Mangozho ndikutaura mese muri pano.
Haleluya. Kwavanga vachienda kunotora mishonga yekukuroya, kwavanga vachinotora mishonga yekukuitisa zvakaipa, vachasvika ikoko pashiraini yavo, vachasvika paatari yavo vagoudzwa kunzi from today onwards mukataura zita remunhu iye tiri kunetsana. Because whatever chavanga vachishandisa, whether it's a photograph, whether it's jira rehembe yako yaravakatora, whether ivhudzi kana nzara kana chii chako chavari kushandisa, chinhu ichocho chichatanga kutaura kuti pane ropa raJesu. Verse 17. Yes. Abneri akarangana navakuru vaIsraeri akati, kare makanga muchitsvaka Dhavhidhi kuti ave mambo wenyu. Yes. Naizvozvo zvino chiitai henyu kudaro. Yes. Nokuti Jehovha wakataura pamusoro paDhavhidhi akati, noruoko rwomuranda wangu Dhavhidhi ndichaponesa vanhu vangu vaIsraeri pamaoko avaFiristia. Yes. Napamaoko avavengi vavo vose. Haleluya. Andipamberi. Abneri akataurawo navaBhenjamini. Abneri akaenda akanotaurawo naDhavhidhi zvose zvakanga zvichifadza Israeri neimba yose yaBhenjamini. Haleluya. Saka muri kuona nyaya iri kuitika mami. Abneri ndiye akazoenda kunokokorora vatungamiri vese vekuIsraeri. Akati, vakomana onai, imimi kurasika tatakarasika muri kunyatsoziva. Chokwadi chiri mumwoyo menyu. Munotya Mwari handiti. Ngatinyatsotaurira chokwadi. Chinhu chatachisimbisana pachirichi tatiri kuona kuora kwacho. Chinhu chatachisimbisana pachirichi tatichiona kurasika kwacho. Mumwoyo menyu mamuchitoziva kuti David ndiye akataurwa naMwari kuti achasunungura Israeri nepamusoro paDhavhidhi. Ndiye akasanangurwa naMwari, tatichizviziva tese. Kuti tatiramba tichisimbisa izvo zvakaita sei? Zvakarasika. Haichisina kukwana here nguva yekuti tichiita zvinhu zvakanaka, zvakarurama, zvakataurwa naMwari. Hallelujah. David didn't have to sell himself or her. David did not campaign. David did not go to campaign. Pane imwe nyaya imwe iri complicated yakaoma. Tinonzwa vanhu vachitaura kuti we need men of God to get into politics. Kana ini ndiri mwana mudiki ndaitombozvifunga kuti ndofanira kupinda mupolitics. But ndakatozozvidzidzawo kuti no, that is not the right way to go for a man of God. David did not campaign. David haana kuenda kuvakuru veIsraeri kuti akomana, nyaya iripo ndeyekuti ininika. No. Vanosotana ikoko. I pray today that the Spirit of God starts moving. Vanosotana ikoko. Vanogadzirisana ikoko. Vanokonesana ikoko. Vana Abna vavo vanosumuka vagopupura vari vega. Kuti vakomana, kuita kwaMwari munokuziva. Kuita kwaMwari munokuziva. David ari kufamba nemweya waMwari. Hallelujah. Ndobva Abna azoenda kuna David. Akati, ndataura nevakuru. Ezvino munhu wese ari kubvuma kuti iwe ndiwe wakazodzwa naMwari. Munhu wese ari kubvuma. Saka nyaya yangosara ndeyekuti kana uchidako wochiuya uchitora chigaro chako hande kumberi. Verse 20. Yes. Naizvozvo Abneri akasvika kuna Dhavhidhi paHebhuroni. Yes. Ana varume vana 20. Yes. Dhavhidhi akaitira Abneri navanhu vakanga vanaye mutambo. Yes. Abneri akati kuna Dhavhidhi, ndichasimuka ndikaenda kundounganidzira ishe wangu mambo waIsraeri wose kuti waite sungano nemi, mubate ushe pose pamunoda napo nemwoyo wenyu. Dhavhidhi akaendesa Abneri akaenda norugare. Hallelujah. David anzwa mashoko aAbna manje akafara. Hallelujah. Amen. Ndobva aitira mutambo, akapedza mutambo uya ndobva vati alright, chienda zvako nerugare. Nekuti remember kwakwamborwiwa, kwakwambodeurwa ropa ka, kwakuine ruvengo ka. Vanhu vaitarisana kuti David paanosangana naAbna pachabayiwa munhu. But vanhu ndobva vaona David achisiya Abna achienda nerugare handi kumberi. Verse 22. Yes. Zvino varanda vaDhavhidhi naJoabhu vakadzoka
pambano wakauya nezvakapambwa zvizhinji. Asi Abneri wakanga asipo kuna Dhavhidhi paHebhuroni, nokuti wakanga aendisa akaenda hake norugare. Zvino Joabhi nehondo yose, General Joab, zvino Joabhi nehondo yose yakanga inaye wakati vachisvika, Joabhi akaudzwa zvichinzi, Abneri mwanakomana waNeri yes, wakasvika kuna mambo akaendeswa hake norugare. Remember kuti mageneral ndachitaura kuti kwakuina General Joab kwakuina General Abner, muri kuremember? And remember General Joab ndiye ana brother akatandanisa Abner, akasvika akazonzi ndakukubaya, akambotanga achinzi iwe nekuti uri munin'ina waJoab ndakunyara, ndobvanzi nekuda kwaJoab ndakuita sei, ndakukuregerera chitsaukira kusaidi. Kana dziri shuku dzekuuraya chiurayawo vari kuleft kana vari kuright, asi inini undisiye. Hallelujah. But iye akaramba achiita hundurana kusvika aurawa. Saka Joab anga ane shungu manje dzekurevenge. Kwakuti achidzoka Joab onzwa kuti Abner anga atori panapa, ende vatoita pati naDavid. Aitirwa pati mutambo mukuru, imuri kuhondo muri kurwa, David ari kuita pati kuno kuna Abner. Ende vapedza kuita pati, David haana kumuuraya, abva atomuti chienda hako nerugare. Ande kumberi 24. Ipapo Joabhi akaenda kuna mambo akati, maiteiko? Tarirai, Abneri wakanga asvika pamuri. Abner anga atouya, dzanga dzatowira kutswanda, manga muchingofanira kungomubaya ipapo. Hande mamuregerereko achienda? Zvino waenda chose muchazomuuraya sei? Iye anga atobvosvika kwamuri ari vulnerable. Hande kumberi. Munoziva Abneri mwanakomana waNeri, munomuziva imi maitiro ake. Wakanga auya kuzokunyengerai. Anga atouya kuzokunyengerai kutsvaga utokuurayai sei. Azive kubuda kwenyu, kubuda kwenyu nekupinda kwenyu, kuti anoudza Ishboshet, nekuziva zvose zvamunoita, nekuziva kafambiro kenyu kuti munoisa papi makii, nekuti munodya sei kana achida kuisira poison. Hande 26. Joabhi akati abuda kuna Dhavhidhi, akatuma nhume dzitevere Abneri, idzo dzikamudzora patsime reSira. Asi Dhavhidhi wakanga asingazvizivi. Ndobva aita something chisingazikanwe naDavid kutera Abner nevashandi vake kusvikira kutsime reSira. Zvino Abneri wakati adzoswa Hebhuroni, Joabhi akaenda naye vari woga pakati pesuo kuti ataurirane naye vari woga. Akamubayapo nomudumbu akafa nokuda kweropa romunun'una wake Asaheri. Ndambotaura ndikati anga ari brother waAsaheri wekuurayiwa naAbner. Saka ndozvakubuda zvekuti vakamutera nevashandi vake, ndobva wamuwana ari patsime achimwa mvura, vamuwana patsime manje, ndobva vamufurira kuti adzoke kuHebhuroni kuna David. Abnero nekusaziva akati nepati yandakamboitirwa iya pamwe ndakuitirwa pati yechi2, ndobva vadzokera futi. Vati vachidzokera kudaro havana kuendeswa kuna David, vakati vachingosvika pamusuo ndobva vamubaya, ndobva vamuuraya. Hande pamberi. Pashure Dhavhidhi wakati achizvinzwa akati, ini noushe hwangu hatine mhosva pamberi paJehovha nokusingaperi pamusoro peropa raAbneri mwanakomana waNeri. Mwanakomana waNeri nandinambobvira ndatadzirana naye, ende inini hangu handizvizive zvaitika izvi. Vanhu vamuuraya, but ndinambobvira ndaita plan yekumuuraya. Makandiona inini ndakamudedza ndikaita pati, ndikamubikira ndikaita mabiko mese, ndikatipemberai nekuda kwaAbneri. Mukandiona ndichimuti ngaaende nerugare, handina ropa pamaoko angu. In fact, zvaitika izvi zviri kutondirwadza. Hande pamberi 29. Yes. Ngazvive pamusoro paJoabhi napamusoro peimba yose yamababa vake. Imba yaJoabhi igare ina vanhu vane hosha yokuyerera, kana vana maperembudzi, kana vanodonzva nomudonzvo, kana vanourawa nomunondo, kana vanoshayiwa zvokudya. Ndobva atanga kutoisa kesi pamusoro peimba yaJoabhi nevese vari muimba yaJoabhi.
nekuti vari mumba yaJoab vakuda kukanganisa basa raari kuitwa. Remember, Abner had taken it upon himself to bring the kingdom to David. Amen. Hey, don't let your emotions get in the way of the will of God. Tine zvatinoda isusu, but zvatinoda is nothing compared to God. Usatendere my emotions ako kuti ave pamberi pebasa raMwari. Do not love your family more than God, because your love for your family inokwanisa kukanganisa basa raMwari. Usavenge vavengi vako kupfuura kuda kwaunoita Mwari. Takanzwa mumwe achitaura achiti hanzi muvengi wangu, ana Mangozho muvengi wangu, asi iwewe at the same time uda kuitwa muranda waMwari. Kana wakandivenga asi uchida kuita muranda waMwari, Mwari ubva andituma inini, pachagadziriswa sei? Wakutofana kutonamatira ruvengo rwauinarwo kuna Mangozho, kuti Mwari zvamatuma Mangozho chindipai rudo rwokumuda, ndotowirirana naye. Because once you let your emotions get in the way, watopesana nekuda kwaMwari, wopedzera waunzira kutukwa kumhuri yako nedzinza rako rese, sezvaitwa pana Joab. Handei kumberi. Verse 30. Naizvozvo Joabi naAbishai munun'una wake wakauraya Abhineri. Yes, vangari varwi, family yachanga iri family yemasoja ega ega, vari 3 mageneral. Iye nemunin'ina wake wokuurayiwa, neuya 2 vakazorivenja vachiuraya Abhineri. Yes. Nokuti wakanga auraya munun'una wavo Asaheri, yes. PaGibheoni. Zvino Dhavhidhi akati kuna Joabi nokuvanhu vose wakanga wanawo, yes, bvarurai nguo dzenyu, musimire magumbu pazviuno zvenyu, bvarurai hembe dzenyu dzinodhura dzamakapfeka idzi, titopfeka masaga izvozvi. Ndonzira yaitwa kudhara kana vanhu vari pafasting, kana vari pakuchema, pakurwadziwa kuratidza kuti wazviita reduce to nothing. Mucheme pamberi paAbhineri. Mucheme nokuda kwaAbhineri. Mambo Dhavhidhi akatevera mwanyanza. Wakaviga Abhineri paHebhuroni. Abhineri akapedzisira atowigwa kuHebhuroni kwakuina David. Mambo akachema kwazvo pagwiro rake. Mambo David ivo vaichema manje. Navanhu vose vakachema. Nevanhu vose vaichema. Mambo akachema Abhineri akati, yes, Abhineri, waifanira kufa nomufire webenzi here? Abhineri, iwewe wangosikakodzere kufa sebenzi. Mavoko ako akanga asino kusungwa namakumbo ako akanga asino kupinzwa mumatare. Sekuzikanwa kwaunoitwa iwe Abhineri, you are the most fiercest general. Taitarisira kuti kana uchifa wangosingafanire kufa nenzira iyi, but ndozvawaitwa izvi. Iwe wakafa sokufa kwomunhu pamberi pavanhu sezvakaipa. Wakafa semunhu akaipa, asi iwe wanga uri munhu anga achida kuita basa raMwari rekudzorera umambo kuna David. Vanhu vose vakamuchemazve. Vanhu vese vakamuchema sekuchema kwaita mambo David. Zvino vanhu vose vakauya kuzokurudzira Dhavhidhi kudya zvokudya achiri masikati, asi Dhavhidhi wakapika akati, Mwari ngaandirowe aramba achidaro kana ndikarawira chingwa kana chimwe chinhu zuva richigere kuwira. David akachema Abhineri to a point yekuti kana chikafu chaito akachiramba akapinda mufasting yekuchema kuti Mwari ngaandirowe aramba achidaro kana inini ndisina kuramba ndichichema Abhineri, ndikakudza chikafu more than kuchema Abhineri. Handei kumberi. Vanhu vose vakazviona vakashamisikwa, vakafara nazvo. Yes, nokuti zvose zvinenge zvakanga zvichiitwa namambo zvakafadza vanhu vose. Vanhu vakafara ende vakashamisika nekuti vaitarisira kuti David achafarira kufa kwaAbhineri, but wotoona moyo wamambo kuti hey, mambo yakamboita sei, akubva atochema Abhineri kudai, akanganwa nyaya dzese dzakaitika before, asi akutomuchema kusvika pakuramba kudya kuti manikidza nesuwo kupfeka masaga. Naizvozvo vanhu vose vaIsraeri vose vakaziva kuti wakanga asi mambo wakarayira kuti Abhineri mwanakomana waNeri aurawe. Mafambiro aunoita iwewe kana wakazodzwa naMwari,
kana ndiri kutaura kuzodzwa kwandiri kutaura munhu anenge aine mweya mutsvene waMwari. Whether it's baptism of the Holy Spirit or the anointing of leadership, the way you move, the way you act, the way you speak, zvinoratidza zvigokonesa vanhu vega kuti uyu munhu uyu izvi zvina Mwari mukati izvi. Kana zvamunomupomera zviya ndezvekunyeba imimi, because ipapo vanhu ndopavakatanga kuona kuti no man, nyaya iri kutaurwa yekunzi David ndiye akaurayisa Abineri haisi yechokwadi. Uye mwoyo yevanhu yakabva yatoratidza kuti vaone kuti David is got a good heart man. Hatisati tamboona mambo akadaro. Handei kumberi. 38. Zvino mambo akati kuvaranda wake, hamuzivi here kuti nhasi muchinda nomunhu mukuru wafa pakati paIsrael? Kwema hamusi kuziva here zviri kuitika panapa? Hamuone zviri mumweya here kuti Abineri anga ari munhu akaita sei? Abineri is not an ordinary person. Muchinda nemunhu mukuru wafa uyu. Ini nhasi handine simba. Kunyange ndiri mambo wakazodzwa. Varume ava vanakomana vaZeruya vanondikurira. Jehovha ngatsive muite zvakaipa zvakafira kuipa kwake. Hallelujah. Praise the Lord. Ndikuona nepane nguva yedu kuti tikamirira panapa. Ishe vakatibatsira pamwe tichazoipedzisa. Toenda pachapter 4 tichizoona kuzoita mambo kwaDavid. But ndo nyaya yakaitika kudai so. And because of this, all the people then started opening their eyes to the leadership of David. Hallelujah. Munoziva vanhu chavasingazive dzimwe nguva, leadership haingotorwe nechisimba. Hallelujah. Dzimwe nguva leadership inotorwa nekuzvininipisa. Zvakaitwa naDavid zvakafanana nezvakaitwa naIshe Jesu Kristu. Takataura zvakare kuna baba chehore tichipinda mumastreets of downtown Joburg. Ndikataura nenyaya the lion and the lamb kana muchiri kurangarira. Ndikataura kuti sometimes you have to be the lamb for you to be the lion. Daishe Jesu Kristu vakauya vari shumba yerudzi rwavaJudha, zvichida vakadai vasina kukwanisa kuita zvavakaita, asi vakauya vari gwayana raMwari rinotora zvivi zvenyika. Haleluya. Gwayana rinoita kunge riri, gwayana rinozvininipisa. Hanzi gwayana rinosvika pakuurawa risina kana kumbochema, maiwe mandiuraya kani, maiwe akangoti anyerera. Ndakambonzwa vamwe vanotaura, handizivi kuti chokwadi here, but ndinombonzwa vachitaura kudaro kuti vanhu vanouraya makwai vanoti gwai rikachema vanobva vanotoriregera, haritourawi nekuti gwai rinourayiwa risina kuchema. Saka Ishe Jesu Kristu vakauya vari gwai, asi pavanodzoka vachadzoka vari shumba. Ndosaka tichiparidza kuti vanhu vangwarire kuziva kuti Jesu uyu akauya ari gwayana haachazomboramba ari gwayana, achadzoka ave shumba. Agara pachigaro chekutonga, anenge asisazomirire kubvunzwa naPirato, asisazomirire kubvunzwa naHerodhi, nekuti Pirato naHerodhi vanenge vakugeda meno, vasisakwanise kumubvunza kuti ndiwe here, vanenge vakutozvionera vega, because anenge achiita semheni kuti vai. Haleluya. Ndozvatinowira kuzonamata Mwari. Panguva ino takusvika kupedza sevhisi yedu, ndonguva yekuti dai mwami nemunhu asati agamuchira Ishe Jesu Kristu panguva ino, tinenge takuti ndo mukana wekugamuchira Ishe Jesu Kristu manje. But since tese takavagamuchira zvedu, tasvika pakupedza sevhisi yedu, tingasumuke tese tiimbirwe tinamate nekuda kwemharidzo yatapiwa. Umwe neumwe ane zvaanzwa zvabata upenyu hwake, umwe neumwe ane zvaanzwa zvichagadzirisa upenyu hwake, umwe neumwe ngaanamate kuna Mwari wake pamusoro pemharidzo iyoyo, zvigoitika muupenyu hwake, zvigogadzirisika kuti kuda kwaMwari kuitike muupenyu hwake sezvakarehwa naMwari. Pasazovana naIshboshet vanotora zvaifanira kunge zviri zvako, pasazova nanaPatrieni vanotora zvaifanira kunge zviri zvako, pasazovana naJoabhi
vanoda kukanganisa Abineri anenge achiuya kuzogadzirisa zvinhu. Mhaka dzako pavana naAbineri vanokwanisa kumira pachena vati aiwa izvi ngazvidzorerwe kumuridzi wazvo nemuzita raJesu Kristu. Amen. Amen.